Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvakare ndinoshanda muno muSouth Africa, ndinoshanda as a maid, but pari zvino ndiri kuZimbabwe. Ndichadzokako kuSouth Africa mukoma kuzvi10 Jan because varungu vangu havako. Ndiri kufambidzana neumwe murume akabva mukundiudza kuti iye basa rake anoita zvekuba kuSouth Africa ikoko, anoba motikari ende habi motikari idzi dzinofamba nevarombo, vanotoita zvekutopiwa maorder. Hanzi even nevana kana vangava vari vana vemaministers vekune dzimwe nyika dzitori kure neSouth Africa. Saka agara zvake munhu ane mari. Paakandiudza nyaya iyi ndakashamisika. So I have since discovered kuti kuzondinyenga kwaakaita akandinyenga nekuda kwekuti mukoma varungu vangu vandinoshandira varungu chaivo chaivo veganda jena ende vane mari yakawanda. Saka akati kwandiri ari kuda kuti ndinge ndichistadha varungu vangu. Pane zvaakandiudza zvimwe zvandisingakwanisi kuti ndinge ndichishare nemi because pane kamwe kamini kupa ako karipo pamba pandinoshanda. Kamotikari kako mukomanashi vakangokatenga, kanongogara mugaraji, kakanaka, ka2 door kamini kupa. Saka ari kuti vari kuda motikari iyoyo. Zvakawanda hangu handikwanisi kuti ndinge ndichitaura, and please musazotranslata nyaya yangu muchizoisa kuchirungu. Chishona hato chinzwe zvachose nekuti anotaura ndevele. Please ndapota musazoisa nyaya yangu kuchirungu. Murume uyu tingati munhu anganzi anondida here kana kuti kwete, because I was surprised apo paakati kwandiri I fell in love with you after ndapiwa assignment yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizostadha pamba paunoshanda, because pane kamini kupa katiri kuda ndeke yellow kamotikari ikako kavari kuda, and motikari iyoyo mukoma yakangouya nedelivery. Murungu wangu akangobuda nayo ka1 akangotenderera nemukadzi wake vachingotesta motikari yavo ikatodzokera mugaraji. Chakandinetsa ndechekuti motikari iyoyo even though yainge iri nyowani but vakati yakatobva kuAmerica, ndo zvakataurwa nemurungu. Saka inoratidza kuti imotikari inodhura, ameno kuti sei ivo vasingafariri kufamba nayo varungu vangu. Saka vane motikari dzakawanda havo, but kamini kupa ikako murungu wangu anongoti kana akabuda then anongodriver maybe muestate obva atodzoka obva atongoipaka mugaraji. I need advice kubva kune vedare renyu, ari kuti ndinge ndichimupa more information about murungu wangu. Akatomboti ngatiregedze kuenda kumusha tinotora motikari. Ndikati ndinotya kusungwa eni. Akati we'll make a plan. Ndikaramba tikazouya kunoko ndakatobvisirwa mari. Mukoma kutaura kudai ndatova mukadzi wemunhu, but zvose izvi zvandakuudzai hakuna umwe munhu anozviziva. I just want to know kuti anondida here kana kuti kwete. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, muchasungiswa nembavha yenyu iyoyo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare basa rangu randinoita ndinoita basa rekuveza. I've been a carpenter all of my life. Baba vangu zvekare ivo vaiitawo zvekuveza mbedha, mawardrobe. Baba vangu vakafawo vasina chavainge vainacho. Kana ndakazvitarisa mukoma, ndingangoti pandakamboenda kuBotswana
ndipo pandakatombokwanisa kurarama life iri nani, but kuzobva kwandakaita ikoko ndichizodzoka kuzimu ngomanashe kungorarama life inorwadza pasina kana chaunenge uchikwanisa kumboburitsa muupenyu. Gore rinotanga uine maplans, rinosvika pakupera uchingotambudzika uchaya kuziva kuti ubatanidza mari dzacho sei. Chandiunza pano ndikudawo advice. Ndine vamwe varume avo vandinoshanda navo. Varume ava ndakasangana navo mushure mekunge vauyawo pabasa pandinoshandira muno muchitungwiza, but vainge vabva zvavo somewhere. Vainge vaine design yavainge vachida, saka munhu wavainge vachida kuti vange vachizovezera couch ainge akaona design yandainge ndakaisa padisplay couch avo atainge tiinawo makore acho iwawo. Saka vakabva vachizouya kwandiri vakati vainge vachidawo design iyoyo, ndokubva tatotanga kutotaura paya, vakandiudza kuti vainge vatori nemacustomers akawanda. Saka takabva tachizotanga kushanda tose. Tashanda tose kudaro mukoma. The next thing ndakazonzwa zvichinzi vakomana vaiva vakutoita zvekutotenga goridhe, vanoenda kuna namazowe. Ndopandakazosangana neumwe wacho aifamba neimwe motikari mukomana she, it was a Ford Ranger. Motikari iyo yainge iri yeblack, akati ainge akatoitenga kuSouth Africa. Ndikati sei ko mari muri kumbodziwana kupi? Akati ndakati ndabva pauri paya ndichizonodeliver masofa, ndokubva ndachizotaura nemurungu ainge aine dzimwe mari dzaainge achiri kundiowa. Akabva ati bhuru wangu, ndikuda kuti ndige ndichizoenda newe kuMozambique, mari yako ndichazonokupira kuMozambique. Saka vakazoenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique ndobva akazozviziva kuti mari dzemurungu wake dzainge dziri mari dzainge dziine ushereketwa mukati, ndokusaka ainge aita nguva kuti anga achikwanisa kumubhadhara mari yacho iyoyo. Saka akabva achizopiwawo chake chidende icho chaainge ava kutoshandisa mubusiness raainge ava kuita rekutenga goridhe achitengesa. Akatondiudza kuti ainge akatochekeresa umwe mukorokoza uyo akadhirikirwa nemugodhi kumazowe ikoko. Saka ainge achishandisa ropa rake nemafuta zvekare awo ainge ari mudende. Ainge achitoda kutoti ndige ndichijoina chikwata, but panguva yacho ndakabatwa nekutya. Ndikati inini ndinotya zvekuti ndinge ndichitanga kuita zvekuromba. Mayatsi ndinotya. Akabva ati it is okay, kuda kwako kana kuri kunzi unenge usingadi, hapana chakaipa. Saka varume ava mukoma, the way that they have progressed in life, ndikuti kana ndikavatarisa ndikazvitarisa zvechokwadi ndiri kuona kuti isusu vamwe ndisu vanhu vari kunzi vari kungorarama, then kwozoita vamwe avo vatingati they are living a very good life. Chandiunza pano ndikuda rubetsero kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana muine muprofita wamunoziva asiri wefake, because muno muchitungwiza mazara maprofita efake. Isusu vamwe tinogara muno tinotoziva kuti uya uya anonzi anobatsira aiwa muprofita wefake, but vamwe ndo vanoti vakabva kwavanenge vabvawo kure vanototi zvavanenge vaitirwa vanenge vatoitirwa chaizvo izvo vachizototenda. But isusu vamwe maybe inhau yekuti tinenge tichitovazivira vamwe vedu kuti ava ndeve fake. Saka it's either munondipawo mafone numbers emunhu wamunoziva kuti anobatsira, kana kuti mongondipa go ahead yekuti ndige ndichienda nemabhururu angu awa kuMozambique. Mukana uchiripo, ndodiko mukoma, upenyu huri kurwadza uhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo ndikapenta vanoshanda vari kuchitungwiza. Hanzi ndikudawo rubetsero, ndo nyaya yavo, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, zita ndinonzi Fadzi, uye zvekare ndiri mudzimai and I am in my early 30s. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo kumusha kwatinobva kuchimane. Nyaya yandiunza pano yakamira sekudai. Mainge muri mugore ra2007, ipapo ndipo patakaita yandingati bumper harvest. Baba vangu vachizosvika pakutenga gonyeti aya ainge achinzi malong nose
makore acho iwawo. Gonyeti iroro mukoma rakauraya vanhu vaviri, rakatsikirira dhiraivha apo paainge ari kuZambia. Akangoenda pasi petrack hameno kuti ainge achida kucheka mweya here handizivi, ndokubva atongotsikwa nevhiri regonyeti. Rakatsika zvekare kamwe kamwana makaremo muZambia kusvika baba vangu vachizotoita zvekunoriba, gonyeti rikadzoswa kumba. Takabva tachizotiza kuchimani-mani ndokubva tachizotanga kugara somewhere else, but plantation yedu ndiko kwaichiri ikoko. Saka mumagadheni mune zvakachererwa nababa vangu. Baba vangu mukoma vainge vari murimi mukuru. Zvakaitika kuzosvika baba vachizotanga kushandisa mishonga, vainge vaine shamwari yavo, vainge vari mupurisa baba vangu. Mukukura kwedu taingoziva kuti baba vanogara kuHarare, vaizopotawo vachiuya pavanenge vari palive. Saka vakabva vachizoronga neshamwari yavo, vakabva kuHarare vakauya nayo. Saka vakabva vachizochekerana munda, but vainge vachirima vari pamwe chete, vaisa mainputs vari pamwe chete. Ndokubva vachizotanga project ravo remabhanana. Shamwari yababa yakazotoroora mainini, but kuroorwa kwakaitwa mainini mukomanashi zvainge zvingori zvechitsotsi zvega zvega, because vakatongorodza amainini vavo. Vakati vamwe sekuru, hanzvadzi yaamai, baba uye zvekare naamai naamainini nebest friend yavo, apa ainge ari munhu ainge aine muchato zvekare, akangosiya mhuri yake ikoko kuHarare. Saka zvinhu zvakatotanga kutofamba zvakanaka. Pamba painge pachitoya motikari dzichitouya dzichizotohodha mabhanana, but zvinhu zvakazongooma mushure mekunge vatanga kunetsana, because pakunosheya mari apa baba vangu vainge vachiti aiwaka ivhu nderangu, iwewe uri kurenta, but zvainge zvisiri zvinhu zvavainge vakawirirana kubva pavakatanga project racho iroro. Saka murume iyeye akazotanga kunetsana nababa. Vatanga kunetsana kudaro, by then ndainge ndiine 14 years. Saka vanetsana, zvinonzi akabva achizoenda kuMozambique. Ainge ava kuda kuenda kunogadzira baba vangu kun'anga. Ainge asina kuziva ndechekuti sekuru vaya avo vakaplaya role pakuroorwa kwakaitwa mainini yainge itori n'anga, vainge vatori tsika mutanda. Saka vakabva vachizozviziva kune kwavainge vatori, ndokubva vachizodzoka kumba, vakabva vachizoudza baba vangu kuti shamwari yavo ainge ari kuMozambique atori pamba pen'anga. Saka vakabva vachizoita mhiko. 3 months later murume iyeye akatanga kupenga. Mainini vakabva vachizototizira umwe murume zvekare mushure mekunge bamunini ivavo vatanga kupenga. Saka vainge vava kupengera pamba pedu. Ndinorangarira kuti nerimwe gore vakasungwa netambo nababa naamai vakakandwa motikari. Takazonzwa amai vachiti kuinga wani takanomusiya kuHarare. Vakazofamba vakabva kuHarare vakadzoka kumba vachifamba netsoka. Vainge vasiri violent mukupenga kwavainge vachiita, vaingogara chete pamba pedu vachiti masadza aya amunenge manorasa kukomba ndiwo avaitora vachidya iwawo. Waikwanisa kungoti kana uchingodarika nepamba pedu waisatombozviona kuti munhu uyu anopenga, but waizoti kana ukagara pasi ukatarisa movement dzaanenge achiita waitoona kutoti munhu anopenga. Ndivo vairima pamba pedu uye zvekare ndo vaitoshanda kumagadheni nekuplantation kumabhanana. Baba vangu vakaita mari yakatyisa vanhu vakawanda. Zvose izvi zvichiitika zvainge zviri mumaziso ehama dzababa, nekuda kwekuti vanhu vainge vava kugara mumadhorobha uye zvekare vainge vava kuenda kumachechi ePentecostal. Havana kuda kuti vange vachizofamba kuti vange vachinzwa kuti chii chiri kuitika, sei pamba pedu painge pava kugara bamunini benzi rainge rava kupenga, uye zvekare nekuita mari kwainge kwava kuita baba vangu. Saka baba vakazomuuraya murume iyeye, vachirondedzera vanoti vakamuisira
mushonga mumvura yekunwa, vakamupa mvura ndokubva anwa. Mushure mekunge anwa mvura yainge iine mushonga wemakonzo, hanzi vakamutora vakamuvharira mumotikari. Pavakaona kuti ainge ari kutika ava kusanitsana navo, ndopavakabva vachizodhiraivha vakaenda naye mugomo, uko kwavainge vakamirirwa nasekuru uye zvekare nevamwe vakomana vavainge vahaya. Vakatanga kutema-tema mutumbi wabamunini vaya. Vatema-tema mutumbi iwoyo, vanonzi vakauyisa mumucheka wewaiti, ndokubva vachizoenda vakabva vachizonoukanda mune rimwe gomo mavakausiya, umo vanoti vakazodyiwa nezvikara zvesango, because pavakazoendako vachinoda kunotarisa nekuzodestroya evidence, kana kuri kunzi vainge vachazoiwana evidence iriko, vanoti vakaona kuti mabhonzo ainge akatsengwa-tsengwa pasisina evidence inoratidza kuti ainge ari munhu, vakazosiya vaita mhiko pasi pemuhacha. Saka mukukura kwedu pamba pedu paigara pachingouya n'anga dzakasiyana-siyana, uye zvekare tainge tiine dzimwe mhiko dzatainzi taifanira kuti tinge tichitevedzera. Tainge tisingafaniri kutukana kana kurasa chikafu, uye zvekare taiti kana huri usiku, kana tabika zvokudya zveusiku paya, taifanira kuti tinge tichizopakura 1 extra plate iyo yataisa panze. Saka ndaingofungidzira kuti maybe chikafu chataipakura tobva taisa plate panze, chikafu ichocho chaizodyiwa nembwa. Asi kwete, mukomanashi. One day ndakati ndapakura ndikati ndikuda kuona kuti chii chinombodya chikafu chatinenge taisa panze. Pandakadongorera mukoma, ndakarohwa mbama, ndikatoita 2 manzi ndisinganyatsokuona zvakanaka. Ndainge ndichionera padhuze, ndakarohwa nechipoko chavo bamunini ivavo. Saka bamunini ava vakazotanga kubuda. It is just that nekuda kwekuti vamwe vemumhuri kusaidhi rekwababa, sevanhu vainge vava kunamata, vakangokasika vakati mweya yemadhimoni. Zvakaitika ndezvekudai, baba vangu vainge vava kuita sekunge vanorapa iri n'anga, and I feel so sorry for vanhu vose avo vakazoya vakatanga kubetserwa nababa vangu, because baba vaitoshandisa mweya wabamunini mumatare mavo. Saka munhu wose uyo akauya akabatsirwa navo baba vangu, iye anotofanira kutoti ange achizotoripawo mweya wacho wengozi iwoyo, nekuti aizotobva mumatare ababa vangu atosviba nechekare. Saka baba vangu vakazoendeswa kwamambo, vakazotiza muchimanimani, vakazotenga stand somewhere else kwandisingakwanisi kuti ndige ndichitaura, sezvo vainge vari ivo vainge vaine mari. Dzimwe hama dzose dzakangotevera, auko ndokwakazofiwa mukoma. Pamusha pedu, pamusha pababa vangu panotyisa. Kana ini muchindiona ndakamira kudai, pose pandinodzokera kumusha hana inenge ichingorova, because one, panoti pakaita padenhere, uye zvekare pane makuva akawanda. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungonzwa vanhu vanenge vachitaura. Vanhu ivavo vanenge vachitaura, nezvavanenge vachitaura zvacho zvinenge zvisinganzwiki. Unenge uchingonzwa kungoti hii, vanhu vachiita sekunge vari kunetsana nekupopotedzana. Saka hama dzababa vangu dzakazoita mistake, because pakafa bankuru chingadai chakaputika ipapo, but nekuda kwekuti vanhu vanonamata. Bankuru ava vakafira kuHarare. Vafira kuHarare kudaro, vainge vasingatodi kuti vange vachivigwa pamusha pababa vangu, musha wainge watengwa nababa. Izvi vakazvitaura apo pavainge vari kuParere Nyatwa, sezvo vainge vari munhu anonamata, ende vakadzidzisawo mhuri yavo kuti midzimu madhimoni. Saka vana vavo naamai guru havana kumboita hanya nazvo, because vainge vakanzi nabankuru muzofamba mutsvake n'anga inenge ichifanira kuti inge ichizovapo pakuvigwa kwangu, nekuti pachaitika shura risina kana ani akamboriona. Saka vakangoti madhimoni, vakatotanga kutonamata
vachitodzinga mweya vasingatozivi kuti vainge vari banguru vainge vachitotaura chokwadi chavainge vava kuziva, because kana munhu wava kufa, according to what I heard from my father, hanzi kana munhu ava kufa, kunyangwe akafa achiita zvekubayiwa kana neaccident, hanzi asati afa anotozviziva, kana kuri kunzi rufu rwaMwari kana kuti anenge aurawa nemunhu wekuziva, kana aita zvekugadzirwa anotozviziva kutoti nhingi ndiye andiurayisa, because anenge ava kukwanisa kuona zvinoitika pamweya nepanyama zvekare. Saka bamukuru vainge vava kutozviziva kuti ndava padhuze nekufa ende munin'ina wangu ndiye andiurayisa nekuti un'anga hwake ndehwekurombera. Saka vana amai guru havana kuita basa nazvo, vakangoudzwa nemufundisi wavo kuti tinofanira kuti tinge tichinamata, tinge tichidzinga mweya yemadhimoni. Saka bamukuru vakazouya vakazovigwa kumusha, because baba vangu ndivo vakasponsor everything, nekuti vana bamukuru vainge vatoriwo varombo. Saka by the time pavakafa mukadzi wavo akasara asitomborina kana sendi. Saka vaitotarisirawo kubva kuna baba vangu kuti ndo vachabatsira with everything. Saka baba vangu vakazoti mukoma wavo aifanira kuti ange achizovigirwa pamusha pedu isusu. Pakatomboita makakatanwa, vanhu vakati tinofanira kuti tinge tichidzokera kuchimani-mani, but munhu ane mari ndiye anotonga dzinza. Saka baba vakabva vati no, vanofanira kuti vange vachivigirwa pano, ndokuzovigwa pamusha pedu. Kwamanashi pakaitika shura, but vanhu vanonamata vane problem yekuti zvose vanongoti madhimoni. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, mhepo yabamunini vaya vekupondewa nababa vangu, mhepo yakada kubuda ichitaura, yakatobuda, but vanhu vakatanga kunamata, vachinamata nendimi vachiti mweya yemadhimoni. Saka painge paine kamwe kamwana kamusikana akazoshayika zvake, ainge ari mwana wecousin brother yangu, akangotanga kungofizuka ndokubva adonhera pasi, akatanga kugwina achipupuma furo mumuromo make. Saka ivo baba vanoti pavakamuuraya murume iyeye ndo mafiro acho aakaita. Saka mweya wengozi paunobuda, mafiro akaita munhu, ndokubuda kwacho kunoita mweya wacho wengozi uchiita maactions iwawo. Saka akati afizuka akatanga kugwina ndokubva atanga kubuda furu mumuromo make. Saka vainge varipo vakatanga kunamata nemapastors, vakamubata musoro wake vachiti Holy Ghost fire madhimoni, ndokubva vati ainge atodzikinurwa kubva kumweya irima. But chavasina kuziva ndechekuti baba vangu vakatofara, because vainge vava kutotya kuti shura riya ravainge vakanzwa richitaurwa nezvaro kuti parufu pachaitika shura ende akandiuraya ndichazotaura zita rake. Saka baba pavakatoona kutoti munhu wavakaponda ava kuita skiri rekupota achibuda, vakatya kuti nyaya yaikwanisa kuzozivikanwa, vakabva vachizoenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique, baba vangu vanoti vakafushirwa muguva, kwakatofukunurwa guva, vakarara pamusoro pechituna vakafushirwa. Takavabvunza kuti asi baba, pamunoti makafushirwa muguva rainge ritori nechituna, munhu ainge akabva mukuvigwa, mainge muchifema sei? Vanoti handizivi kuti ndainge ndichifema sei, but ndakatofushirwa muguva kwemazuva 3 vakazofukunurwa. Pavakafukunurwa vanoti ndainge ndava kunzwa kuti ndainge ndasimba, ndava njanji manje. Ipapo ndo pavakatemererwa zvekare mangoromera, vakauya zvekare nemamwe mafuta ainge ari mafuta eshumba nenyoka, awo aiita kuti vange vachizotyiwa, avaishandisa zvekare mumatare mavo. Saka hama dzedu nekuda kwekuti vanhu vainge vachinamata vakazotanga kushandisirwa advantage iyoyo nababa. Baba vangu vaitoudza mweya wemufi, kana kuri kunzi isusu tikasangana nemaproblems. Ndakambosangana nemaproblems mukomanashi mumarriage yangu, ndikaudza baba, ndaiti kana ndikaudza baba kuti mazuva ano baba ndine munhu wandiri kuona ari kuuya achirara neni, baba vangu vaingonditi unofanira kuti unge uchizobatidza moto kana zuva rarereka, then wobva wasiya moto iwoyo, wobva wachizoti kana kunze kwasviba wobuda panze usina kupfeka, then wobva wachizotora dota
kana watora dota iroro wozogeza naro uchipopota uchituka mhepo iyoyo uchimuudza kuti pano handidi kana kukuona, wotaura mazita vanhu vaunenge uchida kuti mweya wacho unge uchizoteverera. Saka ndaitoitawo mhiko ndichitoti ndoda kuti unge uchizoenda kuna Evelyn, uchaenda kuna Caroline, uchaenda kuna Nhengi. Ava anenge ari macousin sisters angu. Kutaura kudai Mukwamanashe vanhu vanotongozvitamburira, vakabuda mumamarriages, but isusu family yedu ndisu takabudirira. Saka baba vangu mukoma havana kumira mumabusinesses avo uye zvekare neun'anga hwavainge vachiita. It is just that vanhu vanenge vasingazivi kuti dzimwe n'anga dzamunenge muchiti dzine masimba dzinogona kurombesa, n'anga idzodzo dzinenge dzakatoromberawo un'anga hwacho, dzakatopondawo vanhu sezvakaita baba vangu, kuti mushure mekunge vaponda best friend yavo vakabva vachizotanga kushandisa mweya wake uri mweya wengozi. Hasha dzine ngozi iyoyo Mukwamanashe inoti kana ikabuda especially ikabuda pamba kana kuri kunzi panenge pasina munhu anogona kuisunga, inenge ichitotaura kutoti mutumbi uno wandigere pauri ndiri kuda kutoti ndige ndichiudzvinya, unofa chete, homwe iyi ndikuda kuti ndige ndichizoiparura. But hanzvadzi dzangu dzinoziva kupinga mweya wacho, and iwo unototya because kana vaupinga unokwanisa kana kuita makore unenge uchiti hanzi ndinenge ndiri mugwenga kana wapingwa kudaro. Saka unenge usingachazivi manje kuti kumba ndekupi, unenge uchitambudzika hanzi ndinenge ndiri mugwenga pose pamunondipinga, ndiri munzvimbo yekuti kunopisa, hakuwanikwi kana mvura yekunwa. And paunozodzoka kana after 4 kana kuti 5 years unongoti ndiri kunzwa nyota, ndipeiwo mvura yekunwa. Saka ndo secretiwo yemumhuri iyi Mukwamanashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Akumanaka chivanhu chinoitwa nevanhu mumafamilies avo chakaoma, but let us be happy kuti tiri kutodzidza zvimwe zvatainge tisingatozivi. Awa masecrets emumhuri ekuti vanhu vanoita masecrets akadai vari vega in secret in the middle of the night, but let us thank vanhu vose vanouya nemasecrets avo because tinenge tichitodzidza. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Strange things indeed they do happen in this world. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi Mukwamanashe makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Before vana Shadaya vandava kufollowa, vana Maponga vandava kufollowa eko zvinozvi nemamwe mapastors, ndainge ndichitevera mumwe murume uyo anonzi Andrew Tate. Handizivi kana muchimuziva. Saka murume uyu ndakatanga kumufollowa a very long time ago. Basa randainge ndichiita makore acho iwawo, like ndaikwanisa kuita the whole day ndiri busy ndichingoteerera angava ari mapodcast because I was working as a janitor. Saka taiwanzo kucleana malibraries mumahotels dzimwe nguva kana kucleana zvikoro kunoku kwandiri kuAmerica. So most of the times munenge mungori 2 apa it will be a massive big building. So ndaingotora ma-earphones angu, then I would listen to all of these people like Andrew Tate masikati ose kana kuti usiku pandinenge ndichishanda. So what I discovered about myself was that hatred yandainge ndiinayo towards single women kana kuti vakadzi vakazoroorwa vava nevana kana kuti vanozopinda muma second third marriage, it was not because I just hated vakadzi ivavo, but it was because I felt threatened about independent women. So I would lash out at other single women that I've made it in life. It is more like cult. It is just that as a man zvinonetsa kuti unge uchizvinzwisisa kuti kana uchitevera vanhu vakaita seivavo vanoseka nekunyumba masingle moms, it is a cult. Zvakangofanana neracism, vanhu vanosapota
yavanoti far right vanosapota vana Donald Trump anotova nethat same anger against you as a black person, asi kungoti zvinonetsa kuti unge uchizviudza munhu anenge achirimo mucult yacho iyoyo. Later on I discovered kuti I also hated my mom because she was a single mother. Saka ndainge ndakatovavengera izvozvo kuti she was supposed to stay with my father, even though amai vangu mukukura vaigara vachindiudza kuti baba vangu vaitovaudza kuti iwe uri punching bag yangu. Amai vangu vakasvika pakubviswa mazino ose epamberi ndopa vakazosiya marriage. So I hated my mother, but without me realizing kuti ndainge ndakavenga amai vangu. Handisi kuti chi, but it is a cult. Mukomanache munhu ose, especially kana uri munhurume, who support such a movement that bully my single mothers, know kuti you are part of a cult. Unenge wakangofanana nevarungu vaya vanozviona sekunge ivo vari superior kudarika isusu vanhu vatema. Nyaya iripo ndeyekungoti iwewe as a man you are superior because unokwanisa kuita madecisions ekuti a woman cannot be able to do those decisions. Take for an example my mom, of course amai vangu vainge vari mvana nekuda kwekuti vakabvawo pamurume wavo, but what did the society expect her to do? Kungogarira kurohwa here nemurume ainge achivati she is his punching bag. Saka that is what I discovered about following vanhu vakaita sana Andrew Tate. They are very toxic to the society, and it's only men, the same men who end up not looking after vana vavanenge vakaita multiple women, ndo avo futi vanenge vari forefront vachiti idzi imvana ma-return soldiers. It is something that is hard to understand, but it is a cult mukoma. I think kuti it is even satanic. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna mukoma vedu. Munomuzivawo here wacho anonzi Andrew Tate. Do you know him? Do you know what he does? Anzi ainge aine mapodcast ake awo aiteererwa namukoma vedu vari pabasa. Anzi ndakapedzera ndava kutobhula ndichiita bullying vamwe vakadzi online, and anzi I feel very bad about zvandainge ndichiita. Vanoti vakazotobuda mucult yacho iyoyo this year yekubhula masingle ladies. Vanoti ivo vatori nemacomments mamwe avaitoisa kumapage ana maititi about the way that she got married several times. Ndo imwe message iyo yavakanyora kuti I used to go there ndichitonoisa macomments, mabad comments pose pavanenge vava munew relationship. Ivo vari kuti zvitori ne sort of like satanism mukati, hatred yacho towards women. Are you also part of that same gang? Do you feel hatred towards women? Yeah, pakaipa. It's very sad kuti baba vavo was an abuser, then ivo zvekare pose pavainge vachibhula vakadzi online, he was also doing the same thing zvakaitwa nababa vavo. When I told him that, vakati mukoma mandirwadzisa ipapo. I never thought about it because I thought kuti I was so much better than my father. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section.